vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekezai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Pari zvino hangu ndava kurarama kune imwe nyika yavatorwa asi iri muno South Africa. Please musazoshare mafone numbers angu kana nani zvake. Kunyange vanouya vachiti vari desperate vachida kujoin now satanism yacho, ini handiri kuti vange vachizoijoina through inini because ndakatoona ma-disadvantages and ma-disadvantages acho akawandisa kudarika ma-advantage. The only advantage that you have is that you will know kuti no matter what, you are always going to have money like forever you will have it. But the problem is that pane ma-disadvantages akawanda as ini unokwanisa kungogara kwawatoudzwa kuti pari kudiwa kana ropa. The most difficult thing is being told kuti panenge pachidiwa kana ropa remwana mudiki. Izvozvo zvinorwadza, handidi kukunyeperai. Kutobata mwana chaiye, mwana mudiki, kwava kutonzi uyu ndiye anofanira kuti ange achifa. Let me not dwell too much on that because that one, it is very painful. Even for me, it gives me a lot of sleepless nights. Saka kuzoti kuzova noumwe munhu anenge ouya kwandiri ava kuti iwewe dai wanga usiri iwe ndisina kuzopindana nadzo idzi dzekuti ndinenge ndichifanira kuti ndichimbopota ndichitouraya nekutochekeresa vana vadiki. That one, I do not want it on my conscience. It is far much better kuti inini ndingoziva kuti ndakarombawo nesatanism ndezvangu inini naMwari wangu, even though ndainge ndisingazivi kuti zvinhu zvandainge ndava kutoita izvi zvinenge zviine satanism mukati. Ndakajoina group resatanism panenge ndichishanda ndiri kuCape Town netarisiro nekuita mari. Kana iri mari hongu, mari ndakaita yakawanda nazvino kuti ndinge ndichizokwanisa kuya kwandiri kunoko. It is because this is just a way to prove to my relatives kuti kuno kwandiri ndiri kushanda basa rakaomarara, but ndinotoswera zvangu ndakagara. Most of the times ndinenge ndigere zvangu muma 5-star hotels tichienjoya zvedu uye zvekare tichizadzikisa miko dzedu, that it is very difficult kunwa ropa remwana mudiki anenge abva mukuurayiwa. Ipapo ndainge ndichishanda pane imwe restaurant, pakabva pachizoya umwe mukadzi wekuIvory Coast. This was the first time to ever meet a woman from Ivory Coast. Munoti Nigeria kune mishonga, wait until watanga kutaura neng'anga dzekunana Cote d'Ivoire, uko ndo kunonyatsokugadzirwa mishonga yose. Musikana uyu, she was someone that was very interesting. Aigara achingotaura nyaya dzakangosiyana-siyana, kukura kwavakaita muvillage mavo, mhuka dzaaisangana nadzo like spiritual animals, uye zvekare pamwe paakambotorwa nenjuzu ikaenda naye mugungwa ikanomurakidza another world. Ipapo paakandiudza zve-another world, there was something about this girl, like whenever you'll be with her, you'll keep on wanting to speak with her. I got attracted kwaari, akabva achizotanga kudanana neumwe murungu uyu ainge atori neFerrari. He was very rich, this guy, achimupa mari kwamanashe kungodanana nemunhu for about 2 weeks, otopiwa mari onzi chimbodzokera kunyika kwako, kutengerwa maflight tickets. Akadzokera kuCote d'Ivoire, ikoko aine mari yainge yakawanda. She called me akabva ati, you know what my sister, I am back here, saka I am going to see if you can be added into this other WhatsApp group. Ndikabva ndati iri bo, because akanditi she wanted me to meet up with someone who could assist me so that ndinge ndichizovawo that physical appeal, zvokuti murume kungonditarisa rumwe chete, murume iyeye anenge ava kutoda nezvangu. So that was when pandakabva ndazoedwa mugroup. So in that group mainge muine umwe murungu uyu was the admin of that group. Mukomanashi, I only saw a profile picture only once, then the picture just disappeared from the profile. Ndikabva ndabvunza musikana uya because ndainge nditori busy ndichitozuma profile racho. That was when I saw kuti it disappeared. Akabva anditi ndo zvaanoita
iye atozviona kutoti watomuona, anga atoisira iwewe profile picture iroro kuti unge uchiriona, kutotarisa kwawatoriita hanzi you have connected in the spiritual realm. Mukomanashi ndakaramba ndichikutaura naye musikana uyu kudzamara vazoti vainge vachida kuti ndige ndichizosangana nemamwe macult members ainge ariko kuCape Town ikoko. Ndakasangana navo, vamwe vacho vainge vari maNigerian, maIndian neumwe murungu 1. So ivo they were just pretending as if they are just doing Buddhism, but zvainge zvitori nekacult mukati. Ndikabva ndachizojoiniswa cult yacho iyoyo. Mukomanashi ndakarwadziwa because at that time ndainge ndiine mwana wangu ainge achiri ne3 years. Zvikabva zvanzi mwana uyu ndiye ainge achidiwa nethe altar. So mwana ndakabva ndazombomutora for a holiday, akauya kunoku vakabva vamugera vhudzi ndokubva vamubaya, but vakangomubaya nebanga zvimwe zvezvya akarara zvake. Mushure mekunge ndapiwa mushonga wekuti ndige ndichizopfungaidza, these people they then magically appeared in my room ndokubva vatora zvavakatora pamwana. After that mukomanashi ndipo mwana paakazongotanga kurwara after ndamuendesa kumba zvake. Akazoti ari kumba ndikanzwa zvichinzi mwana aendeswa kuchipatara, was in critical condition. Ndikanzi iwe usamboenda. I was not even there when my child was buried. Mukomanashi vanhu ava vane simba because ndakabva ndatoita an accident whilst my child was being buried. I was in the hospital as well, even though there were minor injuries, but waiti kana wakanditarisa waitofungidzira kuti munhu uyu anokwanisa kufa. It was purposefully done. Ndakazoendeswa paaltar ndokubva ndachizochenurwa ndikagezeswa neumwe murume ndakashama. Akatora mukaka, fresh milk nemazai ndokubva atanga kundigezesa mutumbi wangu. Ndikanzi ndaifanira kuti ndige ndichiita 1 week. Ndaita 1 week kudaro ndisingagezi, ndisingaite sei. After that week akabva achizouya ndokubva achizorara neni akati your ritual has been done. Mukomanachi ndakabva ndatanga kuita mari ndiri muno muSouth Africa, but vamwe sisi vangu I hate her so much. Vanhu vanonamata I really hate being close with them. Ndokusaka ndichiti kana kuri kunzi unenge wafunga kuda kuita zvekuromba, make sure kuti at all the times you keep those that are prayerful as far away from you as possible, because vanhu ivavo ndivo vanokwanisa kukukanganisira zvinhu zvako, otherwise zvinhu zvekutoti zvinenge zvichitofanira kutoti zvifambe mune zvakanaka. Like at that time I was not supposed to come to this country where I am, kuno kwandakazotongorasirirwawo zvangu because zvangu zvainge zvatoita kuti ndige ndichigara muSouth Africa. The reason as to why I wanted to stay in South Africa, it is because it is close to home. Nemari yandainge ndava nayo, nemotikari yandainge ndava kufamba nayo, mukomanashi motikari iyi takazoenda tikanoifushira kune rimwe prazi. Takaisa mbudzi mubhuti remotikari. Then there is this other guy, he is a black farmer. Ndokubva tazomukumbira kuti tinge tichizoya kuzoita miko papurazi pake. Akabva azotichaja mazimari emuwando. We had to even hire aya mazigredha anochera. Takachera zigomba ndokubva tachizoisa motikari iyoyo mugomba racho iroro mukoma. Then that was when I was told kuti my time was up. I was supposed to leave South Africa. Ndakachema knowing kuti kudzokera kwangu kumba it was going to take a very long time. Until this day I'm not even allowed to go even and put some flowers paguva remwana wangu, even though my child was the one whom I used in all of these rituals to get the blood and everything, but I can't even go to the grave. It pains me a lot, Mukoma. It is just memories upon memories. That is all that I have of South Africa as well as my country. Saka ndangoyawo pano ndichireururawo isusu vamwe takatozvikanganisira kudhara. Ameno kuti kumberi uko kwatichaenda sezvo zvakanzi pasi pano hapana achararama nekusingaperi, tese tichazosvika pakufa. Asi mubvunzo unoti pauchazofa ko mweya uchaenda kupi? I know kuti wangu mweya kwauchaenda kunenge kusina kumira zvakanaka. I once watched a documentary. I really wanted to finish that documentary about hell. It really scared me, even though I got scared, but I reminded myself kuti
I was told kuti once you are initiated, it is going to be for life. There is no more turning back. So here I am, Mukoma Nashi. Saka ndikudawo kuti munge muchizoposta nyaya yangu kana maposta nyaya yangu mozondizivisawo. It is my own way of trying to find redemption. Zvimwe kuda pandinozoendawo kugehena, in which I know for a fact kuti ndokwandichaenda kana ndazofa. Maybe I'll be put in a prison because msikana uyu weko Ivory Coast akandiudza kuti kune ma-compartments kugehena depending nezvivi zvako. So I'm hoping kuti maybe this will be my last saving grace. When judgment day comes, then I'll be remembered for this confession because it would have helped umwe munhu zvimwe kuda kuti ange achizototendeuka kuburikidzawo netestimony yangu. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we. Strange things indeed they do happen in this world. Asi chakakosha ndechekuti hanzi my testimony I am hoping kuti umwe munhu kunza uko is going to give their own life to Christ whilst there's still time. Hanzi kugena kune ma-compartments. Have you ever heard about that? Hanzi kune ma-section. Yo, zvakangoma hazvo vedu we. Rekedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma. I am regretting kuromba uku kunotoda kutanga wambofamba nombobvunzirawo kuti kudzinza rekwenyu zvinoita here kuti unge uchizoromba. Ndaingonzwa zvichinzi kune mamwe madzinza asingatotendedzwi kuromba, kuti vana baba venyu nechekare vanenge vakatoita mhiko dzekuti uyo anenge angoda kuromba anobva apandukirwa nezvinhu zvake. Ndini uyo ndakaenda kwamutoko ndichibva kuno kuSouth Africa mushure mekunge ndataurawo neimwe n'anga. Idzo n'anga idzi dzava kungomaketewa pama-YouTube nepama-Facebook. Ndaenda kuya ndainge ndiine mari, vakanditi kana ukakwanisa kuya wakabata 9,000. Ndakaenda ne9,000 rands. Imwe yacho ndiyo yandakazoshandisa hangu sezvo mari dzangu dzainge dzisinganyatsokubhalansa. Vakanzwisisa vakati chakakosha ndechekuti wauya muno mudare mangu. Ndakavapa the last remaining amount, vakazotondipa mari yebhazi yekuti ndinge ndichidzoka kuno kuSouth Africa. Asi sekuru ava vakazotondirasirira zvinhu izvi because zvakatopanduka ndichirimo mudare. The honest thing that you could have done was told me kuti iwewe ropa rako, dzinza rako, vedzinza havakutendedze kuti unge uchiromba. Because even though pamba apa ndakasvika hangu pasina vanhu, but vakangotanga kungondinyenyeredza. So then vakazoti ndichakubatsira. Zuva ravakazondibatsira mukoma Nashi zvaitova zvenharo ndava kutoti sekuru ndikufanira kuti ndike ndichidzokera kubasa. Murungu ainge ava kufona because ndainge ndakamunyepera kuti passport yangu yaita problem, akabva angondipa 1 week akati unofanira kuti unge uchidzoka. Ndakagara kwemazuva mukoma. Then Friday yakazoti yava kunosvika ndikati sekuru inini hangu ndava kukumbira mari yangu ndinge ndichidzokera hangu kuSouth Africa. Ndopa vakabva vazoti chiuya kuno kudare. Ndakapinda mudare hwainge huri usiku. Ndokubva vazotanga kutaura nevadzimu vavo vachitaura zvekare nevadzimu vangu. Ipapo vakati vava kutaura nevadzimu vangu, vakabva vachizotora chimwe chidende vakachiisa pamberi pangu. Chinhu ichi chaifema mukoma Nashi. Vakabva vati ichi ndo chinhuwo chichaunzwa mumusha nemwana wenyu. Uyu ndiye achazovasahwira, achange achizofambidzana nemadzisahwira makuru awo emumusha. Saka munofanira kuti munge muchichigamuchira, chichiregedzai chinge chichitungamirira dzinza renyu. Imiwo pamunenge maona kuti chava kukanganisa, mobva mazochidzora. Asi ndo chichaunzawo hupfumi, nekuti ikoko kwamuri mangoramba makanyarara, iro dzinza richingochema, dzinza richipera. Ndokusaka uyu mupwere azouya muno mudare mangu. Chidende chiya chakaputika mukoma Nashi, chakati chaputika kudaro vakavhunduka sekuru vaya. Sezvo yainge iri first time yangu kupindawo mumatare, handina kunzwisisa. Vakabva vatanga kugutsurira musoro wavo vakati zvaita, but vainge vava kusada kutarisana neni straight mumaziso. Vakabva vasimuka ndokubva vatora zvikari chimwe chidende vakachigadzira, but ichi manje chairatidza kuti chainge chichifema zviya zvehasha. Vakabva vazongonditi havana kuda kuita chekundigamuchidza mumaoko like zvavainge
vachida kuita chekutanga vakangoita chekungondisundidzira netsvimbo yavo vakanditi chaita ichi. Ndakachitora ndikachisa mubhegi, vakabva vatoti chibuda mudare rangu. Ndikati sekuru manje inini handisina mari yetransport because ndakandifungidzira kuti ndike ndichimukira mangwana makuseni. Vakabva vanditi uri kuda mari, taura nasekretari. Ndakataura nasekretari ndokubva ndazopiwa mari iyo yandakazoshandisa ndikauya kuno kuSouth Africa. Pandakauya kuno kuSouth Africa Mukoma, ndakatoti ndiri kubasa apa ndainge ndakamirira mari dzangu, ndo pandakabva ndatanga kunzwa kurumiwa. Ndikabva ndakwinya trouser ndikaona kuti painge paine nhata pakumbo pangu apa. Ndakabvisa nhata yekutanga ndikabvisa ichi number 2 dzikakwana idzo kuita 6 dzose ndichidziuraya. Mukomana kusvika pari nhasi nhata idzi ndinoti kana ndikadziuraya dzinongodzoka zvekare. Sometimes dzinodzoka after a few days, kana kuti ipapo mushure mekunge waiuraya unozoona futi yanamira pauri ichitokusveta ropa. Mukomana ndaimbova nezibhodhi hombe, but kutaura kudai ndapera, ndaparara, ndasakara. Saka ndiri kutsvakawo muprofita anokwanisa kundibatsira. Ndakaudzwa kuti kana ndikakwanisa kuwana muprofita wenguo tsvuku anokwanisa kundibetsera zvisati zvanyanyisa kuita worse, because pandakazoenda kuno mumwe muprofita akambondipa mumwe munamato akati imi baba imimi mava kutotanga kutouraka imi zveshuwa. Akangondibata panzvimbo apo paainge abvisa imwe nhata yacho, ndokubva ndatoona aine gonye raainge akabata. Saka hanzi nhata idzi nekuda kwekuti dziri kungoramba dzichingondisveta ropa ndichapedzisira ndava kubuda makonye. Ndakatobuda gonye Mukoma, apa ndiri kusvetewa nenhata mushure mekunge ndaenda kunoromba. I need your assistance please, ndibetsereiwo. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna Mukoma vedu. Zvakangoma hazvo vedu we. Nyaya idzi dzekuromba it is 50-50. Kune vamwe vanoromba vachibudirira, vamwe vanotoenda vakanoromba zvikatoramba, munhu otopiwa zvikwambo zvinenge zvava kutongomunetsa iye asina kana sent, zvokuti vanhu vanosvika pakumubvunza kuti asi nhaiwe chawakamborombera chiiko, shuwa kurombera nhamo. Asi ngatizamei kuti tinge tichitaura navo Mukoma vedu ava mucomment section. To those that want to receive Lord Jesus as their personal savior, you can say this sinner's prayer. Salvation prayer. Father Lord, I come into your presence as a sinner. I confess all of my sins. Please forgive me. I didn't know any better. I promise not to go back on my old ways. I believe that Jesus Christ came and he died for me on the cross of Calvary so that my sins can be wiped away. I accept Jesus Christ as my Lord and personal Savior. Be the Lord over my life. I promise to serve you forever and ever. In the name of Jesus, amen.